Maita henyu adikani, mufaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe vhiki tichikurukura nhapitapi. Nyaya dzatinotaura pano inyaya dzechokwadi dzinoitika kumba kwenyu, kumba kwevamwe. Dzimwe makadzinzwa, dzimwe makadziverenga, dzimwe dzinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Tiri muchirongwa chenyu chamunofarira Mai Chisamba Show. Ongororo netsvakiridze iri kurakidza kuti kubika mapoto kwanyanya, kuchaya mapoto, kugarisana zvisiri pamutemo, chiko chinomboita kuti vanhu vabike mapoto. Kushaya mari yekuroora here, kunonokerwa here kana uyo uri musikana. Regai ndirege kutaura zvakawanda, regai tipe vadare vedu nguva yekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga Mai kunze ikoko kwamuri. Maita zvenyu Mai Chisamba. Ini ndinoitwawo mbuya chipuriro. Ndinomirirawo tsika dzedu kupa mazano kune vanenge vachida kuziva. Tinokutendai mbuya. Mazvita Dr. Chisamba. Ndinoitwawo Temba Nzounenda. Kana kuti baba atapiwa. Ndinoshanda neboka rinonzi varume svinurai, Vukani Madhodha Men's Forum Trust of Zimbabwe. Ndakaroora handisi kuchaya mapoto. Tinokutendai. Chabvunza atezvara vako. Mazvita Mai Chisamba. Ini ndinoitwa Pastor Margaret Chabuka. So ndinogara ndichitaura kuti ndiri mudzimai, ndiri mai, ndiri mbuya ende ndiri mufundisi. Tinokutendai. Ndoda kukuchingamidzai mese imimi nouwandu hwenyu, inzwai kuchingamidzwa. Ndoziva kuti pane makambani akasiyana nevauya vakazvimirira. Kubika mapoto kana takatarisa mutsika nemagariro, hakuna kusina zvakoka. Isu mutsika nemagariro tinoti vanhu vanotanga nekuwanana. Asi vanhu vakawanda vobika mapoto. Regai timbotanga nekwamuri mbuya. Chiko chakukonzera kuti vanhu vabike mapoto? Maita henyu Mai Chisamba. Tingatange nekuti iko kubika mapoto kwachona kunomborevei. Nekuti vechidiki vangatadze kunzwisisa kuti kuchaya mapoto kana kuti kubika mapoto chii. Mutsika dzedu mukomana anofana kuroora musikana. Kana abvisa pfuma vaamai nababa. Zvino kana makugara samai nababa, musina pfuma yamakabvisa, ndo kunonzi kubika mapoto. Saka kubika mapoto uko hachisi chinhu chakanaka. Nekuti roora kana tichitarisa roora rinonzi rinobatanidza mhuri mbiri, dzemudzimai nedzemurume. Saka kana mhuri idzi dzisina kubatana, pane hondo pamberi apa. Nyaya iyoyo haiperi. Hungu tinoziva kuti tasangana marudzi akasiyana siyana. Asi kana tiri medu muno muZimbabwe, tinoziva kuti tinofana kubvisa roora. Mashoko makukutu anotaurwa nambuya nai. Ndiri kuona kunge mauna pane vari kubika mapoto here. Kana tichigara mutsika dzedu, tinopinda mutsika dzedu. Kana pasina chabviswa, ndiwo anonzi mapoto. Ndiri kuya kwauri Temba. Imimi munomirira bato revarume rinonzi varume svinurai. Ndoziva kuti takamboita chimwe chirongwa nevarume svinurai tichitaura pamusoro pevarume vari kurohwana namai, vakanga vachikaviwa zvibhakera. Asi takaona kazhinji kuti vazhinji vacho vanga vari kubikawo mapoto. Iwe unoiona sei nyaya yekubika mapoto? Nyaya yekubika mapoto inonyadzisa. Inodzikisira kune munhu anozviti murume kana kuti mukadzi kana kuti mudzimai akakwana. Inodzikisira nekuti zvinoreva kuti uchaita zvinhu zvako muchivande. Inenge wanano isiri wanano. Zvinenge zvemahumbwe evakuru. Zvinoita unge chifambi kana upombwe. Saka unoramba uchinyara hauburitswe pachena kumhuri yemurume kana uri mudzimai. Hausvitswe pachena pekunzi uyu ndiye mudzimai wangu. Kumhuri yemudzimai hauburitswe pachena kuti uyu ndiye mukwasha wenyu, because hauna masvikiro. Ende kazhinji kacho ukazvitarisa Mai Chisamba, panobikwa mapoto pese hapana rudo rwechokwadi, pane hwana ari kunyepera mumwe. Pane mumwe chete ari kunyepera mumwe ipapo. Ende kugarisana kwekubika mapoto hakutarisirwa kugara kwenguva yakareba. Mashoko makukutu. Hanzi upenyu hwekubika mapoto unoita upenyu hwokunge vanhu vagere patende. Mati mamboona here vanogadzira mugwagwa vaivai? Mukangouta mukarara nezuro pasina matendi, mangwana mundosvika patone matendi, patone tumanapkeni twatowachwa, patone musha, mukazodzoka kubasa svondo rinouya hapana chinhu. Saka hanzi ndo upenyu hunenge hwemapoto. Ndiri kuya pamuri pastor. Ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti vabereki hanzi ndo vamwe vari kukonzera mapoto. Nekuti vabereki vabva pakurodzana kwechokwadi, vanobva vati kamukwasha kakatangisa kusenza gore rakapera, tiri kuda grocery rogonyorwa list yakadai 1500. Otenga ka
mugirosari re1.5 zvirehwa zvosvikawo 1.5 3000 yatopera kai. Hatina kusvika parusambo. Rusambo ndokuroorwa kwemunhu ka. Saka apa akonzeresa mapoto ndiani? Munoiona sei pastor? Mazvita Mai Chisamba. Musi wandakaudzwa kuti tinofanirwa kuuya kuzotsikisa chirongwa chino, runhare rwacho ruchisvika ndanga ndakagara padivi pababa vangu ndikavabvunza ndikati, mapoto akabvepi ndimi vakuru? Vakati mapoto akabvira kare kuti vana baba vaibva kumusha vozosevenza kudhorobheni. Vasevenza dhorobheni mai vanenge vari kumusha, ende varume vazhinji havadi kukwesha poto, saka waingoisuka mukati obika. Asi wozongowana mumwe unoti ndingakuitira here, rega ndikokudi zvototanga kuti chodaro uchingodaro vanhu vogarisana. Asi kana mai vabva kumusha, mai vaiva vanogara vachikwesha poto ava vanobviswa. Saka taridzai unhu, vakanditaridza vakataridza unhu hwemunhu wakatanga kwakabvira mviro dzemapoto. Saka hachisi chinhu chakagara chine mutsigo. Munhu watingati kushayiwa shoko rakadi tingati wetemporary, wokuti waingoshandiswa panguva iyoyo kuti adini abetsere baba vasingadi kukwesha poto yavabva kuindastry manheru. Saka kwakabvira mviro dzamapoto ndo dzisina kutombonaka. Mashoko makuku tautaurwa napastor nai. Pastor vari kutaura asi vachiyerura zvimwe. Hanzi vana baba vanga vasingade zvekukwesha mapoto ndo vaitsvaga ivo vasikana ava vekugara navo vachiita. Nevana baba vasingade kushaya bonde, vasingade kushaya bonde vaitsvaga futi nai. Saka kana manzi mudzimai wangu ari kuuya chienda, iwe semunhu unonzwa sei? Iwewe semunhu unonzwa sei? Kana kuti kunyange mudzimai akakuti nhasi chimboendai murume wangu ari kuuya, unonzwa sei? Delight, unoiona sei? Nyaya yekubika mapoto inyaya inosemesa, inyaya inorwadza, inyaya yekuti kana mhuri inoberekwa ipapo haina mufaro, haakwanisi kushanyira ana sekuru, ana tete. Asi regai nditi musha usina mbariro haudziyi. Dambudziko raitika nderekuti mapoto ari pairi Mai Chisamba. Tine vekare vaibva kumamisha vachiuya kuno, wozoita unonzvatunzva wakadai. Toita pamamboti pashoko rekuti tine vakuru vanotaura kuti iwe uri mwana wachihera iwe, haungaroorwi nanyati kana nana asina chaanokwanisa kundipa, kana kuti baba vake vakambonditadzira pakadii. Zvino rudo runomerera mumwoyo Mai Chisamba, uye achaona kuti zviri nani apa ndo pane imba yangu. Regai ndibva ndangoti Mai Chisamba, mukurarama kwatinoita tine vamwe vatorama navo vane usope, vamwe vane urema. Munhu mwoyo wake wapenyerwa, asi mamukwanise kuzvitambira kuti ndo zvaari kuda. Munhu achachaya mapoto, asi chamuchaisa mapoto hazviroti mari hapana, asi musikirwo aitwa. Chamuchaisa mapoto tisu takagara muno, tisu tinomhanya kutaura kuti yaive ngirozi chaiyo, asi akaroorwa nebhinya. Mazvita mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Zvino kana vana vedu vari kuzviziva kudai zvinoreva kuti kumberi kwakajeka. Ndiri kuti nyaya yerusambo ndokuroorwa kwemunhu. Saka kana pasina rusambo, kunyange zvimwe zvese zvaitwa izvi zvine nhoroondo. Tingati nhoroondo inenge iripo. Pakutangisa mukwasha anonzi anonoridza mhere. Kunonzi kuridza mhere unoenda nechawakabata, chekuti uziye kuti tezvara chavari kuda chii. Saka waudzwa izvozvo uchabvisa kaunenge uinako, unosara nechikwereti riya rinonzi jeredzwa. Ramunonzwa unzi jeredzwa unogona kuzotobhadharwa kana nevazukuru, unetengo uchitozikanwa unzi uri mukuwasha. Zvasiyana nevava vari kubika mapoto. Pane imwe mhuri yandakaona, baba vaenda pafa ainzi mukuwasha. Apa atone vana vatanhatu, mwanasikana wavo nevana haana kana kuroorwa. Vasumudzwa baba vaye kuti vataure satezvara. Munoziva kuti vakanyara kuti ndotaura ndichiti chii. Zvikanzi ndasumuka hangu, inini handingati mukuwasha wangu, asi kuti shamwari yemwana wangu. Mufunge kuti zvinonyadzisa sei zvinhu zvakadaro izvozvo. Munoziya kugara kwataiita makare kare kwaka kusina pfuma. Ndoda kuti nende pataurwa naMai Chisamba pekuti chajiro yakuita vanhu yanyanya. Tine nzira dzakasiyana siyana dzekuroora nadzo. Unogona kunotema ugariri, chero muBhaibheri zvirimo. Tinotenda munozoenderera mberi muchikamu chinotevera.